akazotanga kuenda form 1 this term ndizvo here. So enda ma subjects mangani? Ese. Saka mangani anonzi ese? 23. Uri uchadzidza here? Andipe mutaure nendebele pamwe asi kunzwa shona yangu. Ndizvo. Ani ma subject mangani? Anonyatsonzwa shona no. Asi chari kutaura iye indebele. Sendiri kuti anzwa zvandataura gore rino 2023. Kuchikoro unodzidza English nechi takativerenge unodzidza chini chi? Handi chekutanga. English, maths, history, science, heritage, agriculture, commerce, geography. Ndebele mudzidzi. Ndebele. Unoita ndebele chona muiti. Vanoita baba ndebele. Saka apa 9. Saka mwana ndakaunda ni manoti. Manoti chaiwe? Oh, kanaka. Ndakaunda ni manoti. Kutendela wale mstari kwa wale mwana kubane muyamseni mabata ngokutenda pasimba mapaya mama kuti vatibhadharire school fees termino netermino yatongotenda muba pesimba mwari baba imba yedu ipere mstari kwa wale mwana kubane muyamseni. Amen. Ugorerese here. Acha izvo iwe ndipendi kufarira ndakule ndikuradza inonzi joy kufarira tunhu mother hakuna chinhu chinonakidza pano pasi ngadenine mwana wangu ndaiti Mwari where have you been? Why Mwari? Izvozvi zvinhu zvanga zvakandiomera zvakasuka kuti sengende. Mwari why me? Wozviona ndinotopururudza because ndinenge ndakatasa marisiti osai kuti temi ino vana vangu vanga vadzingirwa chikora asi Mwari makatimangira zidzenyu kubva kudenga ine mere makabhadharirwa zvikane mwaiwazve hatigumiri patemi ino nekutemi inotevera iyo kureva kuti panovhubva zvikoro vana ava vanenge vachitodai kuti isusu zvedu zvakadzora tidzingwi temino yakuna anodzoka kumba ati ndadzingwa makenyu mukareva nemamuchiti madzingiwa nekuti zvabhadhagwa izvo unoona mumwe achidzoka kumba iye wodzokawo tatouya mationa iwe ndiwationa kaiwe ndina mai vako ndana mai vauyu kunobhadhara futi zvetemu yepiri ndobva tabva ndobva taenda kuchikoro chemumwe mukomana unonzi uya mukomana wenyu tapiwa saka taenda futi kusekondari tikanobhadhara school fees saka pane vamwe vanhu vakambondifonera zuro vakati kusei imi masarudza mukomana uyu vaviri vawana chiuniform kouya washayiwa nekuda kwei kuti asemasarudza ndikati aiwazve inini ndiri nanangu naimi ini ndiri ngori shombori zvokwadiya iyi chitafi chisina zvachoziva munhu akatoda kutengera vana ava mauniform toita saizvozvo seipapawo munhu wapinza akatoda kunobhadharirawo school fees ani tapiwa tikangoenda kuchikoro kwacho kangobhadhara hapanawo apledha uniform ine mere saka ngava kuimbirei vaimbirei hanzi ndiimbirei vaimbirei tirione
Saka ngati akubvisa kugadzirira. Saka guys, muri kuzviona kuseri uko kwaiswa ekira masvokisi vanhu vasazofunga kuti kudi masvokisi anoya akapfekewa nekokoko kwaiswa chi mawindow frame kuna kuti mudhuri wedu uri kufamba zvakanaka ngatimbotenda Mwari zvokwadi toda kumutenda tomutenda zvokwadi chakanaka mukaka urungwi ine maere muri kuhwa sei mawindow frame aiswa mamwe maviri aya mohwa sei wakufara tinotenda saka nawo iri kuitika pamudhuri wedu handiti mukona foroma idzi dziripo apa in case kuna vanhu vagona kuti ko building yauyu yakamira seiko zvinezvi zvitinha zvedu izvionewo ndo zvazvakaita zvatakazotoshandisa mozviona saka zvimwe zvacho ni zvakaita straight zvimwe zvakapindana zvimwe zvakaita zvazvakaita saka motogona kutoona kuti mukati macho ukatozomupinda ka hamuzombonatsi kunakidza kutarira because zvitinha izvi zvakasiyana hondo yanga iri apa zvitinha nehondo yanga iri apa pakitchen zvakasiyana saka izvozvi zvatingi ndo zvakupera then kufura kwacho uzopesa nezvimwe asi tichiri ipapo uyu window frame mangwana anoiswa mamwe kupi kufront uko nemadoor frame I think tieta kutoti izvoni takumirira roofing saka veduwe hatidi kureva nhema izvizvi nini ndatoone zvistress handibudi kureva nhema nekuti kana pasina roofing zvinogona kutodileyawo basa redu rakutopera because apapa kana vangodai hapasina kana day because pamwe roofing yaigona kutanga mangwana kana kuswera mangwana mozviona manje ine maere saka izvozvizvi hatizi kuti zvichafamba sei because ngadai pambowanawo kana totokwanisa kutibatsirawo nematanda uyezve nemazenge taimwaya tava nayo izvozvizvi torambobuda kuti tinokana pamwe vhidhiyo ratomboita makuseni tichitenda taimwaya uyezve inonzi chii mushonga wemudhuri uya neimwe brick force yange yashoti yatazowedzerera nechikafu toda kuzvitenda zvose izvozvo asi izvoni donzvo ratanangana nakachinji kurukuru chakakosha chatanangana nacho matanda under $44 uyezve mazenge 10 anoita $95 ndiwo atatasana nawo izvozvi zvatisi kuziva kuti zvichafamba sei uyezve nezvipikiri 2 packets tiri kungotasana nerafly figure $14 ekuti tinge tine zvipikiri izvozvo tichiroverawo mazenge edu handiti asi tichiri ipapo madha ugorerese here iwe ndipei ndikufarirei ndakure ndikuradza inonzi joy kufarira chunhu madha hakuna chinhu chinonakidza pano pasi ngadenine mwana wangu ndaiti Mwari where have you been why Mwari izvozvi zvinhu zvanga zvakandiomera zvakasuka kuti sengende Mwari why me wozviona ndinotopururudza because ndinenge ndakatasa marisiti osai kuti temi ino vana vangu vanga vadzingirwa chikora asi Mwari makatimangira zidzenyu kubva kudenga ine mere makabhadharirwa zvikane mwaiwazve hatigumiri patemi ino nekutemi inotevera iyo kureva kuti panovhagwa zvikoro vana ava vanenge vachitodai kuti isusu zvedu zvakadzora hatidzingwi temi inoyo hakuna anodzoka gumba ati ndadzingwa makenyu mukareva nemamutiti madzingiwa nekuti zvabhadhagwa izvi unoona mumwe achidzoka gumba iyewo dzokawo tatouya mationa iwe ndiwationa kaiwe tina mai vako ndana mai vauyu kunobhadhara futi zvetemi yepiri ndobva tabva ndobva taenda kuchikoro chemumwe mukomana unonzi anouya mukomana tapiwa saka taenda futi kusekondari tikanobhadhara school fees saka pane vamwe vanhu vakambondifonera zuro vakati kusei imi masarudza mukomana uyu vaviri vawana chiuniform ko uya washaiwa nekuda kwei kuti asemasarudza ndikati aiwazve inini ndinana hangu naimi ini ndiri ngori shombori zvokwadi chitafi chisina zvachoziva munhu akati toda kutengera vana ava mauniform toita saizvozvo seipapawo munhu wapinza akati toda kunobhadharirawo school fees hani tapiwa tikangoenda kuchikoro kwacho kangobhadhara hapanawo apledha uniform ine mere saka ngava kuimbirei vaimbirei hanzi ndiimbirei vaimbirei tirioni
nani pane uyu. Ndinopima njere kana ndiripo pano pamba. Mwene mwana zvaanogona amona kuti unogona kuimba nekutamba. Mwene mwone pake paakasimbira animozviona mani. Saka ngatida kutaura chokwadi. Masiyase ndotenga neschool fees yamatibhadhare hame. Siyabonga ukuthi lisibhadhalele ischool fees yethu. Amen. Tozvitenda oyekera mate. Kuyi musikana wagodzoka mukomana ana kudzoka sei? Ndinotenda tidai Mwari akutungamirira yawedzerawo upenyu nemukuwana aramba achikuwedzerai zvipo zvirambe zvakangodaro aiwa amen. Saka in terms of kuzvishandira imi baba ndi musoro wemba munoita chii mabhinda kwamunosiita? Nokuti vamwe vanogona kufunga kuti hamuna zvamunoita munongoswera makagara. Chimbotiudzaiwo zvii zvamunoita imi? Ini ndongoitawo zvekufamba igadzira mawaya muvanhu. Dzimwe dzenguvawo kana pakatiwawo aitawo kamari kari naniwo boita zvekuchera zvimugodhi zvemvura. Ndimakachera wenyu? Awo ndakaucheresa. Munoda kuchera? Komadza moita bhinda? Ini ndokwanisa kuita mabhinda okuti kana kuchirimwa zviya kuita mapiseki ekusakura. Kana kuita mapiseki okuti kana kuwanawo unokwanisa kuwachira vamwe vanhu chirumu. Mapiseki okuti vanhu vandowachirowo wacho uchiwana mari. Ya, ndanzwa kuti anzikana pari panguva yekuti mhanza mugari munda mune muchisakura kuita zvekuseka. Ipapo ndombiri yandahwangu yamadhava. Ndikazwa nobika hanzi kumafunctions ndo vanoda mwaishuwa. Pane dzimwe dzangurira. Ava zvekubika vanhu vanozvigona chaizvo. Saka vanhu vanomboita mapati vachikudanaiwo here mubhadhawo? Aiwa, kana mbobhadhawo kwangu. Ukungobatsirawo. Zvakanaka. Zvinhu zvinofadza. At least iwo utanzwawo rumbiri yenyu. Wozwa natete wakomenda munhu. Wozwa kuti unoshanda zveshuwa. Vatika vangokomendi mwana fani. Saka aiwa atanza kubika kubika nekushanda kana mumunda umu vanoshanda zvisingaiti. Mwanakomana wadzoka ndiwe zvako. Yevo. Tambouya zvekuchikoro kwenyu mukomana. Tambouya kuchikoro kwenyu. Timurosa vanhu. Makadi. Nechindevere futi. Salona. Zvikanzi iwe wakashayawo uniform sei nevanhu? Chichikaitika? Nakubuda pakamera. Wabuda pakamera. But wationere tauya kuchikoro kwenyu. Tauya kuona mama wako. Panguva lunch. Wanzwa nani? Kuri vanotizivira kupi vangu? Noziva mama. Uraiti. Saka wavabvunza kuti vanga tatawo zviti? Ngoni mama wako ngwapana. Uraiti. Saka vatabvisa ka-school fees. Hanzi kusvika gore rapera uchi wakanaka. Tatokutipira usazorovha mumwe musi uchitadzingirwa school fees. Wafare? Unofara. Taura kwenye ndevere yako. Ishore chaitigona. Siyabonga ndokurike sibhadhare school fees ndafunda kuhle. Siyabonga. Ndiwe zvakuri kutsenga chitanda. Saka imimi akazotanga kuenda form 1 this term ndizvo here? Saenda masubjects mangani? Ese. Saka mangani anonzi ese? 23. Uri uchadzidza here? Andipe mutaure nendevele pamwe asi kunzwa shona yangu. Ndizvo. Ani masubject mangani? Anonyatsonzwa shona no. Asi tari kutaura iye indevele. Sendiri kuti anzwa zvatataura gore rino 2023. Kuchikoro unodzidza English nechi takativerenge unodzidza chii nechi? Handi chekutanga. English, maths, history, science, heritage, agriculture, commerce, geography. Ndevele mudzidzi. Ndevele. Unoita ndevele ishona muiti? Vanoita baba ndevele. But hapa 9. Mwana ndakaunda ni manotsi. Manotsi chaiwe? Zvakanaka. Ndakaunda ni manotsi. Maiti seti yake bhurukwa nekera zvinoita 10. Masocks madoko kanofauna kupfekwa anosvika uku. Netennis.
Manje inenge yakusiye. Handiti nejuice. Sa juice abona. Oh, kuti sikusutu amupfeki matirikusutu kuni. Saunayo. Hai. Alright. Anyway, Kadi makadi tongo kutirele school fees amatibhadhara term ino inouya tongotenda. Kuti ndinoenda vachimusitari pavane mwanakomana yemwe yamuseni mwabata ngokutenda pasimba ravamapai vavamapa kuti vatibhadharire school fees term inouya tongotenda muba pesimba mwari pamba yedu ipere. Musitari pavane mwanakomana yemwe yamuseni. amen.